Mbori yeZimbabwe tinokuchingamidzai kusangana zvekare pano paMbire TV patinokupakurirai nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Right, kuda kwashe tagwirei, haasi kudzora tsvimbo, haasi kudzokera kumashure. Vavariro yake ndeyekuti ange ari mutungamiriri wenyika yeZimbabwe, ange ari mutungamiriri webato reZANU-PF kana vaEmmerson Mnangagwa vachinge vaenda kumutyandegere. Zvinotaurikavo kuti ivo vaEmmerson Mnangagwa havasi kuda kuti vachiwenga vavatsive pachigaro ichi. Vari kupurifeya kuda kwashe tagwirei, wavari kuti anokwanisa kuzoprotekta mainterests avo. Nyaya yavachiwenga yekupikisana, yekupesana neukopo-kopo ndiyo imwe yenyaya iri kuita kuti Mnangagwa vange vachivhunduka kuti maproperties avo nezvimwe zvavakawana panguva yavashanda muhurumende zvinogona kuzotsakatiswa nekuda kwestansi yavaEmmerson, nekuda kwestansi yavachiwenga panyaya dzeukopo-kopo. Naizvozvo mushure memusangano weconference wakaitirwa kwaMutare, kuda kwashe tagwirei nechikwata chake pari zvino vava kufamba mumatunhu akatsaukana enyika vachiita misangano yakanangana nekukurudzira vatsigiri vebato reZANU-PF kuti vange vachitsigira resolution number 1 yekuti vaEmmerson Mnangagwa vange vari mutungamiriri wenyika kusvika mugore ra2030. Ndo mashoko aripo muri yeZimbabwe tichitaura nyaya ye2030. vaEmmerson Mnangagwa vari kuda kuvavarira chose kuti vange vachisvika mugore ra2030 vachitonga. Naizvozvo kuti izvi zvinge zvichibudirira, pari kufanirwa kunge pachitanga paonekwa kuti vatsigiri vari kuti kudini, vanhu vari kuti kudini munyika. Ndivo mamwe mashokovo aripo muri yeZimbabwe. Pari zvino taona nyaya yakambotaurika navaChristopher Mutsvangwa yekuti hatidi vanhu vanouya vachida kushandisa mari mubato reZANU-PF kutenga zvigaro, asi ndo nyaya iri kuitika pari zvino mubato iri. Tiri kuonawo nyaya yaPaul Tungwarara ari kunzi ari kufanirwa kunge achipinda muCentral Committee yebato reZANU-PF. Izvo zviri kutarisirwa kuunza mamwe makakatanwa mubato reZANU-PF. Kuda kwashe tagwirei namai tagwirei pari zvino vabata guta rinonzi iro Harare nechitungwiza. Takaona isusu nezuro makanga muchigoverwa mafood hampers, magroceries akagoverwa, maChristmas food hampers akagoverwa kuvagari vechitungwiza pasi pefoundation yamai kuda kwashe tagwirei. Izvi vazhinji vane muono wekuti zviri kuitirwa kuti kuda kwashe tagwirei ange achiwana sapoti paurongwa hwake hwekuda kunge ari mutungamiriri wenyika. Izvi zviri kuitirwavo zvekare kuti 2030 inge ichiwana sapoti in case kwaitwa referendum. Asi bato reZANU-PF rinotaurwa kunze riri kuzama nepose parinokwanisa kuavoida referendum, riri kuzama nepose parinokwanisa napo kuti referendum isaitwa, asi kuti pashandiswe kuda kwashe shabangu neopposition mudare reparamende kutsigira ZANU-PF kuendoza kutambira resolution number 1. Paramende ikakwanisa kuapprova zvoreva kuti mutemo wenyika wava kuvandudzika pasina kuenda kureferendum. Yes or no vote ndo iri kuzamwa chose nebato reZANU-PF kuti
vaite nekuda kwekuti vari kuvhunduka veruzhinji. Musangano weCentral Committee pamwe chete nePolitburo waitwa mumazuva maviri, vaMunangagwa vakataridza kuti vari kuda kuti maresolutions ose akaadoptwa kumusangano wakaitirwa kuManicaland ange achiimplementwa nekukasika pasina kunonoka uye zvine gwara rakanaka, ndiko kutaura kwakaita vaEmmerson Mnangagwa mumusangano weCentral Committee nezuro pamwe chete nemusangano wePolitburo wakaitwa kusera zuro. Vakataura mashoko ekukurudzira nhengo dzePolitburo pamwe chete nezuro nemuCentral Committee kuti dziri kufanirwa kuchimbidza kuona kuti maresolutions akaadoptiwa pamusangano wekwaMutare apurovhiwa. Ndo mashoko aripo muri yeZimbabwe atichitarisa mamiriro akaita zvinhu munyika. Vakawanda vane muono wekuti nyika ngainge ine mabasa, nyika ngainge ine zvinokwana, kwete kuti vanhu vararame nemafood handouts, zvinovavo zvakataurwa navachiwenga mazuva adarika aya akuti hatingava nyika inongomirira kupiwa zvipo. Kana muchinge maita mari, vakai mafactory, vakai vandudzai zviwanikwa zvemunyika kuitira kuti vanhu vange vachiwana mabasa, kwete kuti vange vachimirira kugoverwa sezviri kuitika panguva inoi mubato reZANU-PF. Vanhu vari kutengwa nemari, vanhu vari kutengwa nemagroceries, vanhu vari kutengwa nedzimotokari, vanhu vakawanda vagoverwa motokari, kunyanya varwi vehondo yerusununguko ndivo vamwe vakapiwa zviwanikwa kuburikidza neresistance yavakanga vari kuita panyaya ye2030. Izvo zvakaita kuti mumwe murwi wehondo yerusununguko ange achidzingwa mubato reZANU-PF. Comrade Geza vakati pasi ne2030 ndokubva vadzingwa mubato reZANU-PF, ndokubva vadzingwa muCentral Committee yebato reZANU-PF, vachipomedzerwa mhosva yekumukira mutungamiriri wenyika. Ndo zviripo muri yeZimbabwe, ndo reality yatakatarisana nayo pari zvino, kuti bato reZANU-PF riri kushandisa maresources enyika, maresources ezvigananda kutenga sapoti yekuti vatsigirwe mugore ra2030. Takaona nezuro kuchitungwiza vanhu vachigoverwa mafood hampers eChristmas ayo ari kuuya nezita rekuti Christmas food hampers, ari kugoverwa pasi pefoundation yaMai Nakuda Kwashe Tagwirei, ndivo vari kutsigira vagari vekuchitungwiza. Tinotenda zvikuru muri yeZimbabwe netsigiro yamuri kupa pachannel ino. Kune vashanyake kutanga, musakanganwa kutsigira kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti pose pose patinoyane navo munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.